Hi guys, welcome to Zim Celebrity TV. We are back again with the latest gossip nyaya dziri kupisa dziri kutenderera pasocial media. PTK, a Zim Denzel award winning producer, is back again in Zimbabwe working on Body Slam Rhythm Part 2. Zvinenge zvamunetsa zvekusouth Africa. Takambomona idriver magonye tatizi kuti zvakamunetsa here, asi zviri kunzi the first version was released in 2014 and the melody is sitting on over 3.3 million views. PTK is back from South Africa working on the part 2, and so far Killer T, Kina and Tipsy Mabanditi have already recorded their song on the part 2. Saka asi vanhu munongoziva mega vazukuru vambuya nehanda vanotaura zvinhu zvakawanda zvakasiyana siyana. Vamwe vadedzera kuti yakafa Zim Denzel yaimbofa yakadzoka. Vamwe vakati PTK vaudze tichabudikira kuUK Body Slam haisi yemaSaskam. Mumwe munhu adaro, mumwe munhu akati Zim Denzel yapera ende haichadzoke. Mumwe munhu akati mukomana anga aripi hake nguva yese iyi. Mumwe munhu akati Zim Denzel to the world. Mumwe munhu akati amana kana mazogara Body Slam was and is still the best rhythm ever. Even akangoributitsa rakadaro iro zvaro ongochinja maartist chete. Mumwe munhu akati PTK chibaba. Mumwe munhu akati zvinhu hazvingowanzode kuti mungoramba muchidzokorodza. I hope rinonakidza kudarika rekutanga. Mumwe munhu akati the return of Zim Denzel. Mumwe munhu akati Zim Denzel is still on top. Mumwe munhu akati PTK mwana wa levels. PTK mwana levels muhombe. Mumwe munhu akati dzangove pressure aimbovepi uyu. Mumwe munhu akati super talented producer. Mumwe munhu akati I hope this guy will be back in the game. Mumwe munhu akati mufesi uyu ilegend rhythm riya rainaka. Mumwe munhu akati dai machinja zita rerhythm unogona kuuraya rakambobuda kare riya. Mumwe munhu akati zvakutangidza manje. Mumwe munhu akati Zim Denzel is dead but I trust PTK can resurrect it. Mumwe munhu akati the return of our exclusive ghetto voice. Mumwe munhu akati but it won't be the same especially makuruwani kana asipo. Mumwe munhu akati ko uyu achiripo. Mumwe munhu akati yanga yamboendepiko iyo Zim Denzel yacho kana muchiti haisisipo sezvo PTK yadzoka. Mumwe munhu akati ma1 atanga we missed our music. So ndonyaya ripo. I don't know guys kuti munoti kudimira tirinzwe tirimirire. Vanhu vari kudedza kuti PTK ndiye anenge anogona zvinhu zveZim Denzel, of which neniwo kana ndakatarisa marhythm ekutanga PTK marhythm ake haabholato kudarika ese akabudiswa muZimbabwe. So guys, thank you so much. Don't forget to subscribe to our channel. Mucomment. I'm out.